Zimwe nguva ndirirewo ndinorota mai nababa vakashaika kare vanouya kuhope vondibvunza mwana we chiko chinokunetsa kugara ungori wekuchema taura tinzwe mwana Baba. Yeah? Mumbaba mama chikafu. Saka. Every day muringobuda mchienda kudoro mchiswera kundani naladhimofi. Pano motisiya tisina na chikafu. Yedoro mukumbuiwana kupi kana mchishaya chikafu pano. Uwe unoona rudia ka? Iwewe watoni kuona kwangu. Your days are numbered. Your days are numbered. Ndikuwerengira mazuva so. Ini handibvunze mubvunzo wakubvunzewo. Variko vakatombozvitira izvo vakaenda. Saka iwe kana uchinoti iwe zvepanapa usizvikwanisa. Handika. Pack and go. Handika. Go back to sender. Ende kwabereki wako. Uzwa. Ende kwabereki wako. Inini panapa mukadzi anozvishandira. Mukadzi anoti ini basa rangu sababa ndikuisa vana chiti ndo basa rababa iro zvekuda ze chikafu yazodii wakuzvionera. Mukadzi anofanira kushanda. Chinonzi musha mukadzi ka mukadzi anenge achishanda. Chikafu chiripo here mumba zvakwana here kwete zvekuzwa ini ndanzoni chikafu wambondipa mari endariyo. These are numbered. Saka tongorarama zviupenyu kugara pasina chekudya pano. Pasina chi? Ngapa cheko chekudya uno. Ini handisai chekudya. Pamwe iwe ndakutoshaya. Asi changu unofanira kutsvaga. Iwe kana washaya chako washaya kwete changu ini. Baba havana kushaya mumba chikafu. Hazviite izvo. Chakaoma chii? Tinoziva baba ndiwo anonotsvagira mhuri yavo chekudya izvo. Zvanyorwa pavhesi ipi izvozvo? Zviri pavhesi ipi izvozvo vakutaura izvozvo? Kana zviri izvozvo vakadzidzisa kumusha kwenyu, enda ikoko. Handika? Handikubvunza futi nyaya iyoyo. Ndapedza iyoyo. Yatopera full stop. Ndikubvunza. Ndaona chikafu chiripo. Muzwe. Dai zvinemutsirindoka. Unoona chikafu chiripo. Iwe. Nhamo yangu ikuda kuwanikwa iyi. Iwe baba, iwe unonika kutara chikupa kwe. Iwe ndokutidza baba. Va ndokonera kuti ndwakwari baba. Kumbira ndikakumbira ndimoti ndokutenga. Iwe ndokutsenga. Iwe ndo Ai kutadona. Aundinyara we. Anojairira stereki mwana wewe chinojairira ichi. Ndechirowa. Chinosaiza stereki usiku ichi. Mweseni bono TV, nasa hazviswa kune izvo. Hapana tonondiudza apa, siya ntomboona TV, nasi ndine chimuti, nasi ndindiona TV ya. Aiwa. Ndingakumbira remote kuti watenga TV here, watenga TV. Bva apa
watenga TV yo. Ndondijairira stereo. Unogara uchingona zvemaafrican movie utongese zvino. Unogara uNigeria kana wazvanetsende ikoko sha. Man. Bana apa. Baya tera na ikoko. Virigidza kana. Tete wakangorara havasi kana kumbotaura ndambazviunza but wakangoramba wakarara. Zvine basa renyi? Amana. Anofanira kudhokta. Ita zvaufunga sha, zvine basa renyi zvokutaura. Hello doctor. Tete havasi kumuka. All right. Iwe kampakura unozoita iwe uchizvisira nyama hombe usene nazvo. Uya kuti wauri kuita basa renyu. Maswera sei? Dokta makadii? Ndiri kumurati. Mudhara arimo mukati murumu make umu. Waraitika ndiwo. Iwe zvine basa renyu izvozvo unongotaura. Imbomirewo. Vai signor. Chico. Svika pano. Svikari. Murume zvakanaka. Hakuna tombonaka. Murume nyari kupi? Murume wangu hapo. Vai signor. Murume wenyu aba huku kumba kwaSabu. Ndaona tsoka yake inoratidza kuti anga aripo manje manje. Huku? Huku. Saka ndoda kumuona kuti ari kupi murume wenyu signor. Mazviziva sei kuti murume wangu dunhu rese risema nanga murume wangu. Mamuona here? Murume wenyu ndiane tsoka yakareba yakabhenderera necheuku imwe necheuku dzakachiyama kudai so handiti ndiye. Mauda ndijairira handiti. Mauda ndijairira. Alright, imimi kana musi kudonderadza kune murume wenyu. Ini ndakuenda. Ini ndakuenda. Aenda asi ndichazoita ndizvozvo ini ndakuenda. Iwe dokta ukakuiteiwo mukati masi wakutombobhema mupanje namudhara muno. Hapana kana zvakuona mahours atora ari mukati zvizotiga patient zvese timboona tambuda nguva ino 4 hours so Ya padona Paulo. Baba wenyu ndavaona mboyo. Asi chimiro china baba wenyu. Baba wenyu wakuwa. istress dzenzavamurova mudhara muplazi ngasiye zveunohwa. Pardon, dai wamira kudaro. Baba wenyu mukatumawo nechirwere chemwoyo. Saka ndiri kukumbirawo kuti musaite zvinova stress. Mwangogarawo mukati memwoyo munofara kuitira kuti chirwere ichi chidzikamewo. Tichamboedza. Usaedze pardon. Zvoda kuita nemwoyo kwete kuti uite kuti mangwani tizotaura mamwe mashoko. Paulino wachinzwa? Ega indifana. Hapana rapu dzontaura uzotaura rapu here. Ndambozoti ndiwo munhu ega anokwanisa kutarisira dzidzi panapa uno uchingotaura. Kuti iwo haugoni kutarisa vega. Zvauya sei community?
tese tagara totongozvizivawo pamwambi nezvamakaita namhomzi wedu. Mai venyu pamakaberekwa ndoomuiswa wavashaya. Zvokura nemi kudaiswa mai vanga vasisi. Zuva rekutanga chaivo. Ichokwadi ichochi. Pane kadhiri kawakaita namhomzi kuita pamwe wakatodzinga mama panapa hazviite izvozvo. Tinasokuru mapiritsi angu anga wauya nawo. Mapiritsi wanaika mari yacho pane dhiri ndazoita manje ndatozoivharwawo mari yacho. Vakuita madhiri mapiritsi. Hainyatika nechikweredzi oneka ndokubatanidza futi kandozonondoita sei ndontozokonzeresa nekupopota kwako unenge uchipopota chii pamwe pacho. Aiwa rafuipi wamutaurei. Chi. ndembukudza ndozatuke ndiwewe nguva ino haisi nguva yekuti muswere kunetsana. Kana mune hama dziri pedyo ndouyato nguva yekuti muzifonere urege nofana. pamwana kokoniteya ninhu vakatuke Sekuru namai gazirirwe. Handikudya. Uchisazvigadzira kandira. Aiwa, ndikukuudza pakafasa hura kupana. Ya, nzara. Kupana paka. Nzara. Kaitwa sabhuku ndopakakanganiswa mudhare. Vanoda kutonga tonga Pakakanganisika ipapo. Ndipo pane nyaya yese. Aiwa, zvotochita manje panapa kana. Ndopakati situngoza kuti munhu akavigwa anditi avigwa. Sanyaya kuti vanhu vanozosarira vakurara panapa vachanzi tichiri panhama pasisina nhamo munhu avigwa. Chokwadi. Hatina chikafu chokuramba chikupa panapa. Chikafu chatopera. Ndokonongosara ini chete. Vanhu vese ndavaenda. Zabura namuna ndiri kuda panapa. Unoenda kwako. Ine mhuri yangu. Namani. hama dzemunhu chaidzo dzoenda iwe wosara uchigoite pano. Sawira ka. Sawira we. Sawira hatiwaviga munhu sawira wakaperera kumakuva. Panapa pana Sawira wako uri kure vholosi ndiari padhuze. Ari pamusoroi. Sawira. Urongo hwapfuura. Tada kufambira mberi. Nezvichatika kumberi. Sabhuku. Kusabhuku ari. Mampurisa wako. Sabhuku chimbo wai kunoku. Aiwa ipo padhuze ipo. Ndiri kuno. Sabhuku mukudiwa kuno. Mkichenu. Chikafu chapera kudhara. Aiwa dotwa. Ndakudzai mudhara. Iri papa pamuchika chi. Pari kutotsenga. Kuchachifuti. Bira iri ndikutaura kuti wapisa chi. Vote of thanks mochitaura mashoko kupezera. Vote of chi. Of thanks. Of thanks. Aiwa dotwa ndikuchengetedza nyama wako wasati wadyiwa kwa. Imo chidya here. Iri ndisabhuku atibhuku. Sawira ndozongoti tidze pano pamusara mudya nyama nasabhuku panapa. Kana munhu mukuru aita tichengeta nyama pane zvanenge aona. Alright, tiradisa nazo. Problem ndinozodzika ndekuti mimba munapa nhamo munoba nyama. Saka kuba kushoma ero. Saka wachengetwa nasabhuku here anoronga matatu. Uyu mwana wendara ndikanochengeta mukuru. Sawira ngatifambire mberi. Sawira. Mbofambira mberi nyama dzakanayo. Tada kuenda mberi. Sawira. Vana dzanhereredzi. Tauda kungoziva kuti achamusara paona ndiani. Havasi nherera masinyora. Abira ipa bira. Vanoita nherera sei? Bira dotwa.
achihambisana pawane iwewe ndoziva kuti mutemo wemundomurai sabhuku wanotora zvese kupira pazvese sabhuku panyaya dzedze amukwani kuti zvazveropa imamnini aiwa chava munda chete chandakavapa indakavapa munda chete aiwa ndombodawo zvekuharare vakadzi vekuharare ndiri kuchengetedza nyama ndikuchengetedza nyama vekuharare vasati vadya Fombo chibonyarara. Anoira bere kudai. Sawira. Iwo anoira bere uyu. Fombo. Sawira. Watiwe nemukadzi wako ndimu chachengeta vana. Vana vanosara pano, gozi pano ndipo pamba pababa wao kaini andichamewa. Mazvipira here. Sara pamusha, vanosara pamusha. Vanosara pano. Koya kuzoti mazvipira sei? Badi. Pamusoro ika. Badi. Koko panhumbi apa pakamira seko. Badi mabva mangogova nhumbi dzacho ka. Nhumbi kadakara tangopedza nhumbi dzemukicheni birai dzemukicheni munozogova magwana ndakachengetedza nyama imi uya akambogadzwa nani kosabhuku awazetichetirigowa mukati mujai matiko ninyaya nhumbi yatabvunza ndatini hapana nhumbi iri kugova kana 1 ndini weropa rake zvinhu zvese ndezva ndokurova kombo ndokurova uri zvinzwa kana chitoronyarara uri mwana makamboona kupi panhu panoitwa nhamo pasingagovewe nhumbi dzinogoverwani nerudzinaye vanhu havana hamera nerudzinaye here antisama dzacho muri tu here shamani mwana wamai yangu Petros usarambe chipikisa sinyoro nyaya yapera aiwe nei usanetseka lemwana wangu wemure varuda mapegisi ayo ndo zvinoendera nechikadzi izvo nemugotu aiwa ini ndakachengetedza nyama kuno vanhu vekuharira vasati vacha munhu wese kumba kwamai vakesawira nyaya yapera iwe wati wazvipira nemukadzi wako kuchengeta vanavo vana pano ndipo pamusha pavo ndogara navo vana indiri amai vavo ndibaba vavo chachinja hapana aiwa ndofungati mazvinza dareka vanhu vese vemusha mazvinzwa ndiwo vangotanga kufirwa here vana ivavo sinyoro ndiye akuchengeta vana Badon yakuno yamesi gatfambe ife mavoti vagadzirisa vanavo kuti bamukuru ndavati baba amai zvabamukuru izvo zvanga vakajedzwa izvo bamukuru ndi bamukuru bamukuru murume watete bodzisana unande badi kuti bamukuru handiri kuzviita Sawira please atotanga pane zvavakuita izvo kezvo unozviita pasina vanhu tiri panhamo wade kuti titange taenda uzotaura nevana vako wade kuti titange taenda vanhu vapi vana vasara munhamo vanhu vapi vana vasara munhamo mwana wanevha natemba napetnas panapa ndichagara namo ipi madiko audzoti ava ndibaba vasi babanguru panapa ndichagara ini ininika mwana wanevha natemba napetnas mzukonias vana vasara munhamo garirei zvangu muchatifunga sana asawira isusu ndangofika zvekudya rinonhuhwa muno rakutonhuhwa ndakasabhuku epana ndasambokudeza azoiga munhu titega pana tiri chako zozoti kudya ukudzewani muri kuona mufambiro wemwana uyu anosvika nguva ada kutsenwa kuwadzirana baba wake hake rwadzira chiko zvakapera ndamuna ndaira ipapo kachukazi andizvo tikwirani tikuzwanana zvokuchema zvatopfuura munhu wese akazvarwa nemukadzi amufa akuiza baba vangu handizvoti vari kuti pamwe vatokudenga kana kuti vatogara nasatani izvo zvavaibata zvara pamwe izvozvo vari kutota nini nguva zvangu
zvakwana. Munokwepa zvamunoona iyi. Mugariro. Kuoneta Daindizina namu